Sometimes people would really like to help you, but boom, your behavior. Ndisati ndapinda munyaya ngozvizereka, ndinoda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Chita guys, thank you. Mwari ngavakuropafadzei. Mwari ngavaropafadze zvese zvamunoshuvira mukati meupenyu hwenyu. Mwari ngavakuitirei. Ndichitenda futi vese vasati vasubscribe to this channel. Chiti thank you guys nekusubscribe. Subscribe to this channel, then more click on notification bell. Pega panongo upload a video. Amudarikiri. Regai ndipinde munyaya yangu. Nyaya yangu yakamira yakadaiwo. Ndoda kunyanya kubata, ndoda kunyanya kutaura ndakarerekera kumayouth, kune vezera rangu. Because tisi vanhu vachiri kuda kuti kusumuka. Ende mulife kuti usumuke ka unzi wasumuka ka hausumuki uri wega. Unotoda someone anokusumudza. Saka imwe problem yataita isu vechidiki ka ndeyekuti tirikutadza kubudirira kusumuka in life, kusuccessa muupenyu nenyaya yeunhu hwedu, maitiro edu, behavior yedu ndiyo irikuita kuti tisabudirira muupenyu. Tutachiti zvino vanhu vanobatsira havako. Hakuna vanhu vari kutibatsira, vanhu vanobatsira variko. But ndoda kuti uongorore kuti behavior yako yakamira sei. Maitiro ako akamira sei. Anoita kuti munhu anzwe kuda kukubatsira here, kana kuti andoti ningi uya ndine shungu dzekuda kumubatsira, but behavior yake. Usati watsvaka munhu anokubatsira, tanga wazviongorora kuti behavior yako yakamira sei. Unhu hwako, maitiro ako akanaka here, anoita here kuti munhu anzwe kuda so kukubatsira. Chandoda kukuudzai guys ndechekuti tofanira kuita kamwe kahunu so kungodika so, kungova nekakudika kuti vanhu vanongoti munhu uya ndangofarira zvaari so, ane kakudika so, ari humble. Unobatsirikana in life kana tikangoita izvozvo. Kanhu kasina nebasa rese but kane basa. Behavior. Ngatichinje behavior yedu, behavior yatiri kuita. Ende isusu vechidiki mayouth awa taita imwe problem futi yekuti techizviti tine kaunhu kaya kekuti zviti ndinoziva. Ndinoziva inini, handiudzirwi, ndakangwara. Ikako ndoka behavior kandiri kuti no guys, ngativei vanhu vane hunhu hwakanaka. Chiri uchizwa kuti wakangwara, but usada kuzviratidza kuvanhu. Kozika kune vanhu vakabudirira ka. Vanhu vaya vakabudirira vanokutarisa so, voona zvauri, voona pfungwa dzako kuti zvakamira sei asati akubatsira. Vanhu yakangwarisa uyu. Ende kungwara kwacho kune kunonzi kungwara, koita kunonzi kungwara kupusa. Iwo uchiti uri kungwara but uri kutozvipusisa. Saka anongokusiya ungoti uyu munhu abatsiriki uyu. Uye zvikoita umwe munhu kuti munhu anotodi panoita munhu anomubatsira. Munhu uya anomubatsira achingopedza kubatsirwa nemunhu yawe, hacha-appreciate, hachamutendi, akutozviona kunge iye asvika ipapo nekuda kwake. Hachatendi, akutongwarisa kuti inini here ndakangwara, ini ndakatozviisa ndega pandiri panapa, ndakasuccessa ndega muupenyu. Usingazivi akutokanganwa kuti kune munhu auya akamubatsira. Izvozvo zvinoita kuti vanhu vanobatsira vasada kukubatsira nenyaya yekuti hautendi, une wakutoshoora futi munhu akubatsira, wakuzviona kunge wakangwara. No guys, ngatichinje hunhu hwedu, behavior yedu, ngatichinje behavior yedu. Tite behavior yakanaka. Unofanira kungokudika so, kangova kungokudika so, kuti vanhu vati handina hangu chekumupa munhu, but zvarika. Tikangopasa ipapo guys, kandi handidi kunyeperai. Muupenyu tinobudirira.
because isusu vechidiki kuti titosumuka tiri kuda someone anotisumudza. Saka ngatisazviona setakachenjera stereki. Ngatisazviona setakachenjera. Ndoda kupa example kuti ukaona shumba zviya yakasungirwa nemusungo. Shumba yakasungwa nemusungo zviya. Ungasvika here uchida undoisunungura? Hapasvikiki, nenyaya yekuti unoziva behavior yeshumba kuti shumba iyi ndikada undoisunungura pairi apa kuti iindeka. Ndichingoisunungura yakutotena kwauri futi yakukuruma. Ndohunhu hwatinawo isusu vechidiki, kuti ngatisiye hunhu ihwohwo kuti tabatsirwa, tokanganwa kuti tabatsirwa, takuchiita back foot kune munhu ayatibatsira. Ngatisiye hunhu hweshumba guys. Ngatisiye hunhu hweshumba mayouth. Vasikana, vakomana, ngatisiye hunhu hweshumba. Ngatite hunhu hwakanaka hwokuti unobatsirika. Vanoziva shuna vanoti hanzi kurera imbwa nemukaka, mangwana inofuma yokuruma. It's true. Munhu akubatsira kuitira zvese adii, mangwana wakumupindukira. Umwe munhu atopindukira mubereki wake chaiye, mai vake chaiye, vakamudzvara, vakamuchengeta, vakamuendesa kuchikoro, vakamuitira zvese, kumutsvakira basa, ava neupenyu hwakanaka, akuchikanganwa mubereki manje. Akutosiya mubereki, akutoshoora mubereki. Hanzi muri muroyi. Dai mubereki ari muroyi, aizokuchengeta here? Haiti ungade wakafa kudhara. Mai vangu muroyi, hazvo zvangu kuti zvisafamba. Ndimai vangu vari kuzvikonzeresa. Usingazoti pauri ipapo ndimai vako ivavo vakakusvitsa ipapo, mubereki wako akakusvitsa ipapo. Guys, ngatichinje hunhu hwedu. Ngatiite hunhu hunoita kuti tibatsirikane, tiwane vanhu vanotibatsira muupenyu. Because togona kutsvaka zvimwe zvinhu zvakawanda so zvakatovanzika tichisiya chinhu chatiri kuona panapa. Kutsvaka Mwari kure tichimusiya patiri panapa. Tichimusiya mumba matabuda. Mwari aripo. Ngatigadzirisei, ngatitangire kuzvigadzirisa tisati tatarisa kuti pane munhu andibatsira here, ndingaonawo munhu anondibatsira here. Ngatitange tazvigadzirisa pachedu, ongorora kuti behavior yako yakanaka here behavior yako, yekuti kana munhu akazoti uyu munhu ndoda kumubatsira, unobatsirikana here. Ndochandangoya nacho guys, ndichiti thank you kune vese vachaona video nevateerera video ineyi. Chiti kana manga musati masubscribe to this channel, please subscribe and click your notification bell. Pega pandino upload the latest video hamudarikirwi. Thank you guys.